Welcome paBombshell Television. Musha wemalatest musha zvinopisa patinoudza nyaya dzakasiyana-siyana dzinochemedza, dzinosuvisa, dzinobata nzaukama nedzinofadza zvekare. Asi yandauya nayo inosuwisa. Saka ingotaipa mukoma section kuti rest in peace kuna Madzibaba ava vatorwa nemvura yakawandisa mushure mekunge vatorana neboka ravo kana kuti sangano ravo. So kana uri munyowani panapa ndisati ndapinda munyaya yangu usati wasubscribe ndokumbirisisawo kuti kusubscribe mahara pathis channel ndichingopa kutenda kune vese vakacontributa newewo uri kucontributa nhasi kuti tisvike 10,000 masubscribers gaisaro mukuru. Ndongoti much salute kune everyone akacontributa. Zvinotendwa zvinhu zvinofadza kana uchiita improvement pane zvinhu zvaunenge uchiita. So ndisikada kunyanya kupedza nguva yenyu, rega ndipinde munyaya iyi. Nyaya iyi kunze yakaitika kubhinga. Kubhinga Madzibaba vakatora sangano ravo vachida kunoribhabhatidza sezvanga vakaratidzwa nemweya. Saka rwizi rwavari kunzi vakaenda iri vanga vasati vamborishandisa. Vakangoti sezvo ivo vari munhu anoziva, vakabva vaenda for the first time pari kunzi pakasimuka mhepo, pari kunzi pasimuka mvura, ivo vachangopinda vachiisa munamato yakabva yavatakura ende havana kuzoonekwa nanhasi. Nyaya iyi yani almost 3 days yaitika. So hatisi kuziva kuti injuzu here yakavatora, but matorerwo acho nematsananguriro nemawerengero andaita nyaya yacho, I don't think kuti injuzu. Kutoenda kwakaita Madzibaba nemvura nedutu chinova chinofanira kuita chidzidzo kune vese vachazoda kuenda kunobhabhatidza vanhu. Zvinokurudzirwa kunzi muende kumarwizi amunoziva, amunozitoziva pacho, because Madzibaba vari kunzi vavatopakadzika pacho vachiisa munamato. So I think kungoenda kumanzizi amunoziva, because Madzibaba ava vari kutonzi vasiya mhuri, vana 2 nemukadzi, mukadzi atoshirikadzi, vana vatonherera nekuda kwezvinhu zvakadaro. So chiko chaitika ichi nongotiwo chemai mune tariro kune mhuri yarasikirwa naMadzibaba ava uye nesangano rarasikirwa naMadzibaba ava. Ndongoti pakutenda kana waona this video kusvika panguva inoi.